pamusoro wadai nyaya yangu yandamhangara kana nambuya vari papa ndeyekuti mambo ndapotera kwamuri pamusoro pekushungurudzwa nanambuya. Zvinhu zvakatora makore zvichiitika ndichimbonyarara ndichiti ndovana mbuya ndovabereki vandakapuwa naMwari. Pakagadzirwa mhaka dzakasiyana siyana ndichipomerwa kunzi ari kubata vana vake chaiva vangu Chibharo. Vana vangu kutorwa vaendwa navo kumapurisa ku1 stop center unotariswa onekwa wasina. Saka nyaya dzakaitika apo 3 occasions ndichimhangarirwa kudaro zvinhu zvichingoitika nyaya dzobuda vanaonekwa vasina ndodzoka nevana kusvika pari zvino muna December. Saka ndakambonge chingoti vabereki. Saka mushure mekunge wakachizosvika pakuchizoronga nevana vavo kwakuya kwakundirwisa pamba wakatoparadza nemamabheti angu vana vacho nemamwe maglasi ebhedroom rangu inoona wachida kuroera mudzimai wangu anga akirwa umbo inda ndatotiza ndipo wakazodudza kuti iwo hatisi kuda pamba ipapapa inhaka yemadzibaba edu asi pamba apa ndindo pagara. Saka mambo handichina rugare pakutozorwiswa kwakuitwa ndo kwakuchindienesa kuti hapachagari nokuti wakuchiwa nevana vavo vachindidzika pamba pamba. Vakatosvika pakutorowa izveni vana vacho vakatosvika pakutorowa nemupurisa inini nemupurisa kuti angatungwa vakamurowa futi. Saka vana vangu vachina rugare kana kuchikoro mupurisa zita rapi ndepangwini ndakapiwa nanambuya. Vakatotibvisa pataigara pana mubereki wedu wakatibvisa. Mbuya wedu vachitorowa penyu wakawasiya vari wega vakuma 80 something years vakawasiya vari wega wakatozoshaika waku mwana wavo isu waani isu ndobva tichitanga rupiwa patakapuhwa patiri kugara pacho tapiwa ipapo ndane 22 years ndindobhadhira mutero ipapo nezita rangu ndopatiri kutogara ipapo 22 years ndichigara ipapo wakutanga kundiitira shanje kuti ndidzika papapo. Pane nyaya ndo pandiri kuti vakambotanga kunge vachigadzira nyaya dzekuti ari kubata vana wake Chibharo. Vana vaya vototorwa nemapurisa. Pamapurisa anobvunza mai, imi mai ndi mune vana zviri kufamba sei mai wotipo mastatement ini zvitori zvicha nditongoona mauya. Vamwe vacho vana vacho vachitori vana vadiki vanotogezwa namai. Mai oti aiwa handizvizivi. Kuzviwanza vananga vaende ku1 stop center woendwa nawo unotariswa vana woonekwa vana vasina. Saka ndosaka nditoripo zvoti paine zvakatoitika ndakatosungwa kare but zvaramba zvingodzokorova. Saka mukuchizosvika pakutotorwa zvese izvo zvaramba ndopavachizounza mhomho yevana vavo kuti vachindirowe kupotera kumapurisa. Mupurisa wandapiwa bvarohwa futi pamba pangu ipapo pakatosiya pakwachirwa gedhi rejurahoro. asi mupurisa nebao ndiye akarohwa ndiye akatumwa nokuti yanga iri wikendi kwakauka yanga iri wikendi kustation kwanga kusina. Saka vakati iye ngaaenda ari padhuze ndiva nambuya mai vamai vangu inini vanovati tete vakadzi vari papa vanoti tete kuna mai vamai vangu. Saka ndochiti ndiwana mbuya vangu uri mwana wani wemubhana wavo wava ndiri muzukuru vari kudei pauri stand yangu vakatodudza kwete kuti vakatenderera vakatodudza kuti stand ibva ipapa apa inhaka yemadzibaba edu isusu asi iyo ndo wakatibvisa kune edu kwazendera vachitiunza kunokwadza Mwari. Vakatombobvunzwa naSabhuku vakapindura Sabhuku ati muri kubvisa vana avo mozodii vana avo Esau. Vakati tiri kuvapa kwedu. Sabhuku vacho aripo mupenyu 22 years ndiri ipapa ndichibhadhara mutero inini kwakuchitanga naso ndirwisa madzisire vacho asi vere Sabhuku dzamwana Sabhuku munongokudzwa muchingombera kudai baba mangotunge muda kudai maposhewa ndiri mwana wegani nyatsokuombera pamusoro imambo zvari kutaurawo zvekuti wakaunzwa nanambuya wake ichokwadi asi ndanga ndisati ndabva basa iri zvakaitwa nana baba asi zvavari kunesana inyaya iringotendera ichine ikachikuwa ini ndakada kuitsvaga musoro wayo ndakaizvishaira because iri kufamba ingori mumhepo achikuda chokwadi zvokufonerwa naumwe vandisinganzwisisi vachindibvunza nyaya iyo yaari kutaura yekubata vana vake Chibharo. But nyaya iyi inonetsa kwandiri nekuti unenge usina umbo hwakakwana. Saka mwana unomufonera handizozivi kuti ndwanani
wapuwa nani namba dzangu zvinhu zvacho ndezverere kazipano kwacho pekuti iwe makapinkufunga kwenye maanayi uyo aripo akwema 10 years iri kana chii hai ndapo ini 10 years zvinofana atowaka handi kunyika saka kumasuro kwaimbonetsana here kana kuti zvakangozotangira pakati apo gaindi pamusoro kudzokerere futi unoona nyaya dzemisha idzi tiitika idzi kazhinji kunoko kwandiri kuna sabhuku havatauri vamwe vacho unozongoitawo dzekunzwa dzichifamba neshiri inini kuti ndizosvika ndichibvunza futi ndoita kunge ndiri kutsvaga nyaya kana ndiri kutsvaga zvene saka ipapapa kunetsana kwese kwavari kuita vane nguva rikakuhambirana kwandiri havasi kunyatsa kujeka iye yakatombva aitaura dzimwe nyaya dzaitaura kwandiri ndakamuti mukomana chinonetsa iweyo nemudzimai wako munoita kunge muri kutaura nyaya imwe chete kana maapandiri kati pamunobva kumba kwenyu uku muchimhanya kuti kwasabhuku munouya makadai nange mutange kuenda kuna sabhuku kana vako uye akapanda panoona umwe wake vanobva vadzokera wava pamwe chete saka ukanyeperwa nyaya unogara wakarasika panyaya ava anambuya ava vakagara nemukomana yekugarei kare vachiri mwana mudiki wakatochengeta mai vavo ikwavo nemukomana vana baba vato vari kuvarume vavo vari urimo wakashanda vese panoitwawo umweka vese vari tu varume vavo vakashanda sei vachigara pamusha umwe chete aiwa vagari pamusha umwe chete uyu akatozotsvaga stendi yake newana wake kwambiri uyu ndiye ari pamba pana baba u rejina rutoti uyu mbuya mwana wangu ndosaka ndauya ndarwadziwa badzingoti wakafamba wachirwadwa nezviro achisvika pamba pangu achiti sabhuku ndauya ndakasungwa vatori vana vako manje wadini kuvagadzirisa kuti mushaigaro haya kuno kuinenge ichapindirwa ndienda kuguridzira omwanenyu pandaita kuda kundidzingirira kubva mangoti hatozinoita wana ndobvaridzira zvakawanda kuvharidzira zvokuti takachengeta zvakawanda mazazi aitarwa panapa wana vanotungurudza tomwe inopisa here ndonyaya kutaura anambuya ndiyakupeiimbapo chiri kuitika pamwe regai nditaure ini chekutanga unga ndisikazva ndigare tuba ndogara kwarukweza mubhuku ramutanda saidzi rekwambiri ndichigara ikoko ndandiri kusakura muna January ndikazivi kuti 2000 handimo ndakaiwa pane 2 years apera paseri inini ndiri kusakura mumunda ndona muroro wangu auya nemwana wake mukoma musikana mukuru uya kumba kwangu ini auya kumba kwangu ari kuchema ndikati kiuma uri kucheme iwe ari kungochema ndikati ibva pano kana uri kuchema ndibvire pano inandibana kutara nyaya kwandiri achichema mwana zvambonyarara mbuya ndatambudzika ndiri kushungudzwa nababa vari kunditi nini hendei ndakasiyiwa wakati wauchaendi kuchikoro usozosikana kuchikoro ndinoda kuti uende kundosona kuharare vaenda kundosona ndokulojera imba iyoyo ndakulojera imba iyoyo ndinoti inini kuna landlord mukadzi wangu ndine mwana 1 naye inini kana ndakubva kubasa ndichaenda kuzorara kuno ndikati uchirara chake zorara kupi mwana uyu akati amimba ndikati aiwa kiumanyasa kunitaura baba wana kusvika kwauri herewe mwana ana kududza asi baba wanoti kana wakanga ndichienda kuchigayo hanzeendei ndikaenda kuweyo kuhuni hanzi handeitese ndiende kuweyo tindofamba kuenda kumashops handeitese vakanga vaine mari vanoti hanzi hendeitese asi mai vanenge varipo zvino nyaya iri kundinetsa ini mbuya ndatambudzika inini ndikatagara zvino iye anga aine foni dzanaba mukuru wake akabva atora foni yemuzukuru wangu ndokufona vari kuharare avo ndokufona kwarusape vakwarusape kwakufona chitenderano
vachitenderano wayawa ndobva wafona mutepeya murume wangu anodzoka mutepeya inini mutepeya kwakubva ndadaira fumo ndiri pano mwana ndanzi ariko hezvi ndikati ari pano saka tiri kuuyako nemapurisa echitenderano ndiri kupanzwa here wadare mapurisa echitenderano bva wadhileya nguva 3 days ndinaye mwana wake achibva azoya masikati mwana achibva ndamuwanza ndira kutora chokwadi ndakamuwanza mwana amutidzingai mwana ndikati handidzingi mwana ndikamudzinga kandene dondo zvinorevei ndibva ndachengeta mwana wangu wari vari nemukadzi wake ndakatombopopota ndichimutira kuda kuti ndani nesvimbo yangu yemuti ndida kuti ndimurove nesvimbo yacho achibva waenda mani ndotapedza kudya ndobva asvika akasvika kwasabhuku wangu wamutanda kwatailasi mutanda akaenda sabhuku pamba pangu ndakagara panzi iye mwana wake nemuzukuru wangu wanga uri kucheni otora akati mwana havana mwana ndamudzinga kwatidzinga mwana wangu ndamudzinga aenda mwana wangu ndikanzi ndokumbirawo kupinda mukicha kachipinda ndobva amona mwana wake ndobva amutora mwana akasimuka akatidzamira kuti wi ndatambudzika ndakapfikwa kare ndoende piwo ndikati kima chinyarara mwana akachema kuridza kuti papa ine wamwe wanhu ndikuti asabhuku wangu ari panapa kana muzukuru wangu iyoyo aindivitinisira akaridza mhere kiuma ndobva azogara pasi zvikanzi ndobva takapopotedzana zvikanzi asiri muzukuru wenyu woyo ini handichine vanhu vekwamachungura ndakaona hama dzangu kana aine zvamunesa anoenda kuhama dzangu usha ndikati anoenda kuhama dzangu akainge mwana uyu kuya panapa ndiwe ende wachiuya kumba kwangu waiwe wakatunga mudzina mwana pamberi baba masure waisaisenaba nemwana wake musikana yekiuma wacho yoyo chibva watora mwana wabva waenda mapurisa akazofona ndikati mwana atorwa embanonoka kupi ndikati aenda kubhukura dzamwai dzamwai ari kupi ndakati kwamaoresa zvikanzi haizi ndiri utedu taakufana kumukamba zviro kwazvo chibva wafana kumukamba ndakazozo mapurisa ekumukamba adini aendawo ikoko kundomutora zvakarongwa nemapurisa ina hana kuzozviona mbiri ikafamba kuti mbuya mutepeya wekwambiriri ndiwo atora mwana wangu atiza mwana wake ndiwo aonezeya kune mwana wangu hana kuda kubvunza hana kuda kudini yashiwa chibva yagwimbuka akati atiza mwana wacho nasini kwari handimuzivi atiza kudara mwana iyoyo ndongonzwa nemasoko achingotorwa mukati menyika kaduku karipo nhasi aka tanzorinza matichas epaningi epazambuko unzi akafona wanzwa zvichinguzvanzi ari kurara nababa kamwana ikako matichas ndokufona kune muzukuru wacho kuharare kuna fe ini handizvizivi ndiri kwangu ini kwarukeza zvadaro saizvozvo mukomana uyu kubva auya nemota abva abvunza bva ananzi hedhimasi akafona haanga asipo akazoona mumwe zvikanzi tiri kungonzwawo nemashoko atizwa zviri kufamba sei nematiza epazambuko uyu ndokwanzi ndokufeya ndokuya kuna sekuru zvese hazvisi kwakutozonzwa musundo tasangasana ndokuya pana nasekuru sekuru akabva kuti pano pamba pangu ndinokurova akuti uda kurova muzukuru ndokufa nemukadzi uyu ndokudini ndokubva feya uyu muzukuru wacho kwakupinda ake mutabva uzokera kuharare ndofonerwa weni ndiri kumba kwangu tinoda unosangana tigadzirise nyaya yesemhuri ndikupanzwa here tega iso vazukuru nokuti mbiri afaka kuti vanhu vekwamachingura vari kugara mubhuku madzamai vari kubata vana ndikati sei mese here ini mhuri yangu ndinaye kunoi vari kuita sei aiwa ndiani zvikanzi masiwa ndikati oright ndiri kuuya ndakasimuka ini kubva kumba yanga ndi saturday zviya machazivi saturday ka ndobva ndasvika papa pamungira muparo wake ndobva wachibva vakomana taturana zvikanzi kweti tisaensange tata straight kuenda kupi kumba kwake ngekuti pane mwana wemuridzi hatidiwa kuti tisanganise nyaya iyi nemwana wemuridzi kwakuenda kuna vabereki vemwana uyu nomukadzi wake macho akati ndatonetawo ndiri kunyara kufamba muraini ndine 7 months kumba kwa handiendi because ndiri kunyara kunzi ndo zviri kuitika ndiri kupanzwa baba dare zvaita kudaro saizvozvo akomana akati mbuya wayo akanzi mandisunungura henyu maita henyu wanangu enda henyu mutogarisa nyaya yenyu danga iri yemwana wangu ndaienda ndokuenda ndokusvika kwasabhuku uyu mumwe wacho ari kunoku munono wasabhuku zvikanzi handisvikiyo ninatiwirirani endai ndodhiraivha motika yedu kwakundomira akabva atitiza uyu akatitiza anga aine mombe
zvikazvine mukadzi wacho hamene kwawaenda kwakandini ngekuti mwombe yawo iri kuteerwa ndokwawaenda wakomana kuteera isi ndiri mumota nemuzukuru wacho wakomana ndokuteera kumutsvaga kumushaya ndokufonera nadzoka aita mushaya hendi ipi akandiye kwasapuku ndokuenda kwasapuku ndototi nyaya yedu kuna sapuku apo ndo nyaya yemurungu washo yakuzomangara pano yekubata wana wake. Nyaya iyi haiziri shoma bai, izhinji kana mukabvunza rainda mungazi rashinyang'anya ramutinhima ramagore kuenda kuchikoro rashonga. Nyaya yakazara nekuti ari kurepa vana ushu. Rekei mambo changamisa tatambudzika ivi isisi vangwa ndo vanogara kumba ivo vavo baba isisi vangu inogara kwambiri kwachikanda pamakwapa achikanda pai ndofanirwa munhu wangu uchikuda kudai taurawo maisisi chichokwadi hakuzi kutamba uri kurara nevana uyu muri kundinzwa. Mukadzi wacho gore rapera foni yakaenda nemwana musikana mkunge yangu ini achema mbuya ndashupika. Washupika nezva ndatambudzika mbuya kufa kuri nani dai paipe ndona poison ndamwa ndikatafuwa poison ukamwa poison hauna denga. Tikanyaradzana mai vacho nhasi uno vakunenuka vanozviziva. Uyu akaenda kundotsvaga imba yekuti mwana adzidzire dressmaking kuHarare. Atsvaga imba akati pana landlord ndiri kutsvaga imba mukadzi anoda kuti atidze kusora tichigara pano tine mwana wedu anenge achisana mai vemukadzi kumusha. Muroora ari kunditaurira muri kundinzwa. Ari kutaura muroora achiti tapaura kudaro tichazoendeipi kukiriniki kotenge mapirizi. Madhara nitenga mapirizi inoda kumwa ine murume here. Zvadaro ndokubva wauya. Ndikati hazvidhuri pamwana kukirwa. Foni muzukuru haina charger system. Chena unotsvaga unogadzira charger system. Mwana kwakutora foni yake haana kupedza vhiki mwana kwakaita nhamo muraini medu. Mai wemunin'ina wasabhuku wemukadzi wasabhuku wakashaika. Washuya kubata maoko uyu mwana wasara kumba. Zvabva ipapo kubhuku kwaamungazi kuchibva kwaita nhamo mwana wekwabhandanga ndopaakaona nguo wakusiya nyora tsamba baba namai musanetseka ndichamboenda ndatsvaga kwekundozorodzere pfungwa dzangu. Vanhasi mwana atimbomuziva isu mbuya amemutaura munenanga bana mai wanyori vakambani vavo. Zvadaro izvozvo mwana ndobva aenda mwana akandogara agara gore rapera chero aenda mwana akauya achida kuzoona baba namai. Zviro zvakaenda mwana uyu akatora akakanda mutoileti kadrosari kakaenda mwana kwakutora kwakukanda mutoileti. Handina kutaurirwa nomwe iye ndiye kunditaurawo zviro zvaakanga auya nazvo ndakasvikaenda mutoileti. Ndikati wakakandira izvi kanzi handizvidi mumba mangu kushanditaurira akamupa foni nakamutengera laini kusvikira izvozvi ndozva futi kuti uri kubata futi musikana muduku pamusikana mukuru une wakatombomuona vakaforomwa zvidhina. Zvidhina mugomba imomo ndomo akaoneka aine mwana uyu muchigomba. Muchigomba zvikabva ipapo murwizi muna nyangari kune kona yakadai akaoneka futi aripo nemwana iye wakuti unzi ndiri kunyeperwa hatisi kumunyepera uri kurara nevana uyu uri kurara nevana kana kuenda kuchikoro kundobvunza headmaster uri kurara nevana uyu ukanganisa serawo bangu tonako machinguro anorara nevana inini machinguro inini ya vakashata Mwana wapigwa mbuya ngomira imani kuti ngwana na mbuya kuti
kuti wari kunditi ipapo chibva toda kuisa mwana wedu pano pandakawaka mindi munopanda inini wakawaka zviri handiya wakawaka mukoma ndio wakawaka munditeerere mukoma wakawaka pambaba waiwaka wachifunga kuti mbuya wachauya saka tete wedu wanga waine mutinini wakati handisi mwana wangu ega kwakurambira kwazendera maona iye wacho tingangondiforoma ndiri panzvimbo zvidhina zvaakawaka nazvo zvakaforomeswa nasisi wangu ini kuonawa nomuziva misingodza ndakaforomesa zvidhina izvozvo zvakaforomwa nemwana yekwachiweshe nevakadzi wake mukadzi wake nemukadzi wemuningini wake vari watatu 15,000 foroma dzangu ini hatina kumupaba semwana waigara nambuya manzwa mukoma wake ndio wakanga wakapuwapo mukoma wake wari kunze kwenyika achiti ini ndakubveuko kuti ndiuye ndichikwira kwazendera handisi kuda kunonetsa nemota ndipeipe kugara kuno ana mbuya sisi wangu ndikambowarambira wakaita nharo kusvikira pakaforomwa zvidhina zvikawaka kicheni paakachata mukadzi akauya paine kicheni mukoma wake uyu wachibva wasimuka kwakudzokera bhilda akawaka kicheni achibva aisa fondisheni yekuwaka imwe imba fondisheni yendi yakazogumura uyu iri apa achiwakisa imba yake yakawaka zvina zvakawaka imba yake iyo 3 rooms ndezvedu hasi zvake ba asi kuti dai papa zina zvari kuita izvozvo zvekuti surogani pamberi newana wake maimudzingapo here kana kuti mamusingamudzingi toda kutsvaga nyaya yake tisingambomudzingi taitoita wedu marwadziwa nesurogani isusu kuwana mukadzi wake ari pano here ari pano hatauriba wasamuvhari wadofari aripi mukadzosha yai pano maiyo tigonzwawo yai nekuku mai mugarewo ikuniwamo maikanzonzi makamboenda newananyi kuna mai ava mamtienda nawo kuna mai wavo kuti zvazvaita sei kuti mutigaendeende newana kuna mbuya kuna vanhu vambobvira vakaenda kune wapi kuna vanhu kwandakakumbira foni yakashandiswa zvaiva zvokuti baba nemwana vaisanzwisisana kwete zvokuti mwana aibatwa nababa vaisanzwisisana zoti mwana ainge amhandarawo anenge akuitawo zvevakomana zve vasinganzwisisani nababa ndonhavo yaivapo saka pakazoendwa nambuya kumapurisa ndopandakaona kuti rugaro rwababa nemwana wava kuti wakanondimhangarira uchiita kunana mbuya uchinondimhangarira papasisina rugaro rwakanaka saka ndo zvandakaona kuti regai nemboparadzanisa baba nemwana vaimboparadzana pamwe pavanozosangana vanodi vanenge vakuwirirana asi pane uyu wechitu ari kutaurwa kunzi kurepa uyu ndakatopatika pamba pasvika mapurisa akundibvunza kuti mai imimi pane mwana ari kunzi akabatwa panapa ari grade 6 mwana iyi ndikati akabatwa kuti ndakatombofunga dzanzi akambofunga kuti pamwe kuchikoro mwana haana kukwanisa kudi kuuya kunditaura zvikanzi aiva zviri kunzi pamba panapa ndikati pamba nani mwana umwe wacho mukomana wedu ari grade 3 nababa ndo varume varipo zvikanzi zviri kunzi akabatwa nababa ndikati ini handina zvandiri kudini zvandiri kuziva handina kana chiratidzo chekuti mwana uyu mudike kuti taitadza kuona ende vana vandinogara navo handina pandinombomusiya kana kuti pandinoita sei saka pekunzi akabatwa nababa kupi ini vari vana vandinogara navo nguva zhinji saka akabatirwa kupi ende mwana akatadza kutaura pakasava nechiratidzo mupurisa akati aiwa hazvinetsi nyaya yabva nekuna hedhi kuri kunzi kune mukadzi akaenda kuna hedhi ndiye akanotaura kuti mai vapo vauya vachichema kumba kwangu vachiti ndabatirwa mwana nani nababa ndikati handina munhu wandakambendera kumba kwake ndaigoenda kumba kwemunhu sei inini kumapurisa ndichikuziva ndinonomangara
kumunhu here kana kuti kumapurisa ndokwandinofanira kungoenda kana paine zvinhu zvaitika zvakadai. Ende mwana wemudiki handingaurai kodzero yemwana. Ndopakati aiwa imimi chirega tibatsirane, kana mwana uyu musaite kuti achibve panapa zvambati imi hamuna zvamuri kuziva. Kuno vanhu vachauya vachimutora mwana uyu pachabuda humbo hwekuti chi akabatwa here kana kuti adi. Nabva watorawo mwana nebhaudi wedu yakatumwa nahedhi kuchikoro ngatora mwana bva ambomubvunza kada mwana ari kutoratidza kuti haana zvaari kutodi zvaari kutoziva. Ongori musi wa17 December, musi wa20 ndopakazouya muzukuru wedu akauya nemota 21 achibva asvika abva akundibvunza, imi mbuya ndimuri kutonzi makaona munhu, makaona mwana akabatwa, muchibva madaidza munhu achibva atupa umbo. Saka munhu ndiye akaenda kupi? Saka ava ndopakatoti iwe mataurira kuti hausikuona kuti wakutotirwisanisa iwe kuti wakutotaura kuti mukadzi wangu ndiye akaenda achinomhangara kuti ndabatirwa mwana. Saka kana wauya chidaro ndatifunga kuti uya ugadzisa, kana wauya chidaro zviri nani ubva ako chi pamba pangu. Tagara musi wa30 ndopakauya musi wa28 vandaona mapurisa ekunyazora akuuya futi vaandibvunza. Ndikatori ndiro zvandinoziva ndiringobatika mapurisa ndimuri kuuya muchindibvunza nyaya yemwana. Mwana ndiye uyu chimbotoraiwo mwana mudi mubvunze. Wachibva wambonditi mboendai kubva ndatombobviswa bva ndaendeswa distance bvasara nechine mwana. Nyaya ichiri kunetsa kuti mwana ari kuramba. Imi mai muri kutaura kuti ndiri kungoona mapurisa ndimuri kuuya muchindibvunza, asi kuti ndive nemunhu wandakamboendera pamba pake ndikana kuti uone zvaitika mwana wangu handina. Zvikanzi akungopa umbo akungopa hwekuti imi maramba mwana aramba. Ndakutokusiyirai bepa ira mai. Moenda kwarisapi? Moone ku1 stop center nemwana. Mwana unodi unotadzwa. Pataendawo nemwana inge riSaturday pakawezwa noenda manje kuti afuma pataenda manje nemwana. Mwana achibva anotaswa. Foshuwa mwana akataswa nditorimo inini mai wacho wakandibvunza. Yakaina handina zvandikuzwa kana ndiziva kuti zvakaitikira kupi rini papi handina zvandiri kutomboziva. Ende munhu handisizoziva kuti akandifungira mweya wekuti imba yangu iparare here nemurume kana kuti akandifungira chi handina zvandiri kudi zvandoziva zvanzai chiti pai mwana titaridze mwana akataswa. Hatina zvatiri kudisu zvatikutora katodaidzana newamapurisa anga ari mune imwe rumu ubva ukubvunzana waoneiwe akati handina zvandadi zvandaona bvanyora mapepa awo watofonera mupurisa aita nyaya yedu. Mupurisa waya ndakazomufona ati ko zvazonzi chibva ati baba kana wachida kuenda kubasa ngawaendawo kubasa nyaya hapadi hapati tagara tagara ode ndopa ndakazoona vana sekuru vachisvika pamba. Masvikira wakaita munoziva kuti munhu kana asvika zvekushanya zvokuti muri kufarirana unotozviona wega. Wachisvika wakaratidza kuti vanhu vane hasha wachibvunza mabvunzira wakaita murume wangu kuti aripo here. Vamwe vacho wanga wakatobata mazibhodhoro aya edoro aya. Totobvunza kuti vana sekuru hamusari mambofamba mufambiro wamaita uyu nhasi makabatana kudai ende mabvunzira amaita murume wangu ari kuratidza kuti pane zvinhu zvakadi zvisina kumira mushe. Aripo ndatovatsanangura waenda wakadai so kunotsvaga chi kunotsvaga bhuru remombe ravari kuda. Vamwe vacho pane vamwe sekuru vakuru vaitoti aiwa hapana handei kwatiri kuenda tanziendai kwasabhuku imimi handei kwatiri kuenda vamboda kudzora vamwe vacho zvikanzi aiwa tinonopedzerana naye ikoko. Saka nekuona kuti vanhu ava maitira vari kuita ari kutoratidza kuti vakatosvika pamunhu ava hazvina kutombomira mushe. Ndopandakatofonera ndikaudza kuti kuna vanhu vari kuuya ikoko asi chenjerai nekuti mamudzi avo handina kuapiwa mushe vanhu vandajaira asi masvikira waita panapa haana kudi haana kumira mushe. Vana sekuru ava ndopa wakazongowa ndingo padiki wakangowa ndingo. Vana sekuru vaya ndopa wakazodzoka futi kumba vachiti tatoenda kumba kwenyu kunotaura kumba kwedu. Ndikati imi kumba kwedu manga muchienda kunotsvage chii kuna nawo mai vangu kana imi muchinetsa nemuzukuru wenyu hamufani kuenda kumba kwedu. Munoenda kumba kwedu munoitei zvikanzi aiwa toti tiendai munodi munopedzerana. Pane vamwe baba munene wakazodzoka wambodzingirana navo warowana nemapurisa vazodzoka wakati iwe uda kudhisiplinwa nemukadzi wako. Zviri kuratidza kuti iwe murume wako akaromba saka iye zvino mabatana makuwirirana makanyepa makunyepa kumapurisa kuti zvanzi mwana haana kurepwa but zviri kuratidza kuti makashandisa mushonga wekuvhara chi wekuvhara mwana saka makaromba imimi makuwirirana saka pana paibvai. Ndakatomborwidzana nabamunini wanga wakabata zishamhu remugamu kudai so hamba ndazotaura ndikati bamunini zviri zvekundirwa inanzi mwana wenyu ende kwamaendawo kumatononditaurira kuhama dzangu saka chauya tsvetai shamhu tidi tirowane tabvutirana shamhu nabamunini pakasvika umwe sekuru wanga waine zisanzu so remubhubhunura wakatomusvikondimara zvokuti ndakatomboita wiki kumeso kwangu wakamarika kudai. Ndopakazomanya umwe mukadzi wepanext nevamwe mai wepanext futi bwandibata bwandikira mumba. Vana bamunini waya wakaenda nemumahwindo vachinotsukutsa kudai kuti pamwe mapagirabha angadi angapwanyika vachipinda mumba vachitaura kuti iwe buda tipedzerane nekuti maromba nechi nemurume wako. Saka kuromba kwamaita makushandisa chii vana. Ndikati ina handina zvandozivani
kunzi kuromba kushandisa mwana. Ini musandishandise nezita rangu kuti ndinozonzi inini mwana wayo akarepwa. Muchishandisa zita rangu kana kuti munhu achienda kuchikoro achinoshandisa zita rangu rekuti mwana uyu mai wacho wakaona. Indisina zvandakaona. Nazvizvo kuti muda kungoti imba yangu ipararika. Ingoitaurai kuti achadi kuti vanhu mugare muri tu. Pane kuti mundifremere nyaya dzekuti ezvinondatambura mwana wangu ezvinokuti aende kuchikoro chaizvo zvakafanana nezvino. Zvinhu zvokuti zvakutomunetsa. Pano asvika abvunzwa iwe baba wako ari kuita sei, tingode tinobvunzwa naiwe sisi wako akaitwa sei nababa. Saka zvinhu zvavo zvokutonetsa kuti alright vanasekuru vangu vachida kuuya wanyadzobvunza zvakanaka kana kuti vagara neni pasi muroora tipe tinzwa chii chakaitika pamwana uyu ko zviri kufamba sei. Ndakavatsanangura kuti nhaudzwa muri kutaura dzimwe handisi kuziva ende nyaya yemwana uyu mudiki hazoita kuti vanhu vangu tiri pano kudai so ina handina chandiri kuziva. Munhu akatoendawo hake handizi kuti rwengo rwaakaita rwokuti anoenda pachikoro. Imimi muri kufungidzira kuti ava ana bamunini nanani vanogarepo kubasa kumusha kwavanhu vanogara ipapo. Vamwe vacho pane muzukuru wambuya apo nemwana wavo vanogara ipapo. Vanosiuya pana mumwe wacho ane imba yake vanongoshanya zvakwambuya kozova vamwe sekuru vanogara kuHarare vamwe vacho kwari kweza kwanogara vamwe ndiwo kwambiri ipapapo vari kudei handisi kutoziva because wakazenga pakungobuda kuti ibva pasitendi pani pababa wako ambuya wakatengowa kupopota kuti ibva pasitendi pani pababa wedu nhaka baba wedu. Saka ndaisha kuti kupopota wachiti ibva pano kana uri kuti uyakabvapo uyu anosiya vana vako handizozivi manje kuti kana akabva uyu ndeuyu ari kubva here kana zvitongoratidza kuti ibva pano seavo vanga vakutorowa mandiwa handiti kuda kutoputsa imba yacho kuti ipanyike. Zvinoguma here pamwe kana mawabvisa mai wana mai kamuho mawaendesa kwawaenda newana wake nemudzimai zvinoguma here kurepwa kwevana neuyu kana waenda kure nemi maitombopopota. Kana abva uchienda koitira kudzinza kwake kwete kusvipisa zita rababa wangu ini mukundinzwa kwete kusvipisa zita rababa wangu wazukura kwamachinguru kuti wana wari kutombogona kuuya wachichema kwamuri wazukuru iwo bva azobva nawo bva aenda ngachene nenzira kwayo kwete kuchema nenzira yakadaro kusvipisa zita rababa wangu. Ini muzukuru wenyu akanyenya mwana musha. Baba wenyu ari baba wangu akafa. Saka ni imimi kwamba pe varume imi ini ni murume wangu kuMozambique. Saka ni makugara kupi ndakadzoka kuMozambique ndakugara baba wangu. Vari kugara uyu unogara mumunda medu mababa. Ndasagari kuno beni ndegara Tanda 82 murume wangu achishaya ndikagara for 7 years nditatu kunayo ndinabva kumaenda saka sendi yangu parukeza ndikagara nevana vangu nyaya yaitika yese ndasikaizii asi ini handifemberi handiziva kunota ndinoprofita ndinoziva zviri kuno ini kuti ndizive zviri kuno mwana wake iye musikana musikuru ndiye akayakitora kumba kwangu ega. Alright. Kuza akatorwa akaenda kuvapangorora vanoona kuti kana mwana akadai kana kuti akuru vanoona kuti yakasangana zvakashaikwa sei zvive zvino hazvimboonekwi zvive zvinhu ungangotiseka asi hazvionekwi handisi kuti zvakamira sei asi hazvionekwi. Pamadzimai apa panozoshandiswa muti wekuti munotongoza vasikana aiwa zvipi anooneka ini kubva kwangu ikoko musha kwangu ini kubvangu kwangu kunepa iye mwana aitora kuti ndiri kundoda kundodozvana baba ndichiwachoatirera kumba kwedu kwangu kunepa kwambuya kumapurisa amakamhandara kuri makadi kudzokera kumapurisa msakumabvisa kumapurisa takasungisa munhu ari kuripa vana kunyesa kuchina ine handina kumbogona kuenda ikoko iye wangu muzukuru dai akauya kumba kwedu
kana pasisa mwana mbuya nyari kutorwa nevanhu yakamira yakadai ini ndiregerera ndikuzviziva nana kutouya kutotaura uyo mwana uyo akaenda nemapurisa akasungwa vana vake vanosara vachigara pamba pavo zvepavanenge vari ipapo vanenge vakuchengetwa pasina baba nanyomai wacho saka nimimi muri kuti hameno mai vacho ava pamusha pavo here kana kuti vakatopaunzwa nemurume wavo saka uyo akabva uyo anogara pwero iye zvaamangara aonini zvaya kuzotimangarira amhangara ndiani iye kati akatimangarira kuti mwana mbuya kundishungurudza dai akanga akauya kwasabu sabu kaatadza akaisa kuna wamungati takatongwa ikoko mumusinya yakatopira sinambo zvakuri zvinaka zvona kuti zvakafanira kuti akwidze dzimbawe huru mukati zenyu mukati wakadzi wakuru wakafanana newasikana kuti hazvionekwi imimi munoti zvingatadze kuonekwa kuti uyu musikana tikutaura nyaya saka imimi muri kuda kuti dare ini rimudzinge paakagara kana musadzinga mondizvo ini ndichadzinga muda wababangu ndatauriko nemwana wandakasiya zanza mii tona chokwadi achitamatanganyakada kukuyaruriapa inini mai wange kufa aine 4 months dzekubarwa kwakutendekwa musha medu nemukaka wababa wangu inini ndasune kwakutaura matakanyanya akadaro kutotuka kwari kutuka kwari kundiita kutuka ari kundituka saka ninhasi mambo akati anaenda kwababa akataura kuti hamuzi hana dzangu hana dzangu ndakadziona uya hanzi namambo ndikati ngaabvepo munoti kudii ngabve handipo kwadziwa umambo wakati ndagarepo aiwa handisi kuda kanishonga aiwa unaura unofungaura unongorongedza wewe takukaone nokuti zvinoizvi gara zvakanaka ndagare isusu hatina simba rekumubvisa mapurisa chaiyo hurumende yakatadza kumubvisa yakashaya nyaya yake isusu manje toda kumbomutarisa takamubvisapo nhasi ende munotaura nyaya yenyu kusero takamubvisapo nhasi iwe nomwe tatodzinga bhinya simukai muri rinoenda neinzwai rinoenda iro nemukadzi waro nevana vacho vobva vabva muri 3 ende ndakunakira ndati mese muri 3 simukai muende kumunotaura nyaya simukai mubve ipapo munotaura nyaya dzenyu kusero kuti mambo achitaura imotaura ibhinya ukaraenda nerwana waro ero ndobhinya ikoko uko vana vaya mavabvisa pakupanana mbuya vavo vanochengeta handichengetirwa ndimuri kutoona kakuti aiwa hakana kana muri kuti mwana bhinya iro ritakure vana kuenda navo kudoo ngaiende nevana vavo sana hamuzi kuona kuti ari kuripaba hamuzi kuda ndiyo taagara ari kutobata vana hazi kuripa imeka wakuruka aiwa ndozvamaiti munotitema dede mumuzera menyerezvo nyara raiti mutaura uya tiri kuti mutemo chaiwo haungamborege munhu achirepa wani ukaona zvikatoenda kumapurisa zvikashayikwa panei pasina nyaya
apa mangwane ruwengo pamwe akukundai kuwaka kana kuti muri kuchiwa zvikifamba pato ndiani kuna mkomo wari kunze kwenyika ngawachuyawo yekuti izvozvi mukoma wacho iwawo ndio wakatonza foni yekumapurisa kuti mapurisa wepapapa tiri kuda kumbonzwa pano vari kusimudza simudza maoko ako ini ndiani ndivana amai vangu musi watakaenda tichida kunogadzisana naye mukomana ndo vaachiti takuudzana takonzwa nevarani kuti ndo zvakaitika foni yakabva nemunaiti masiwa dii imi muri chita ndivana mai vangu munogarima kwambiri saka ndinotibatsira pakupindura mibvunzo yedu hundi imini sevanhu vevarume magara masebera kumaone semunhu wevarume masamusha imimi muri kufunga kuti ichokwadi here chiri kupomedzerwa uyu munoitani uyu muzukuru saka mune chokwadi here chekuti statement irikupuwana namai uyo angaite kubhinya make pamusoro emondi pamusoro yewadari nyaya yekutanga ndoyo yandinoti chingaite chokwadi nekuda kwekuti mwana akauya usiku kumba kwemunin'ina wangu uyu ndokwaakauya kumba kwamutepera auya akauya achichema achibva aenda kunotaura nambuya wake uyu achibva amusara mumunda achisa fertilizer uyu nobva ati ndingasara ndisina kunzwa kuti muzukuru aita sei ndikandonzwa kuti muzukuru afambirei kwakuenda kuti anonzwa kuti muzukuru afambirei statement yenyu yemanhwiro mapurisa yekutanga mapurisa hapana akawatsanangurira statement rese asi kuti mwana atiza auya achitaura statement rake wakapuhwa naamai wapuhwa naamai amai ndokuzondiudzawo ini ndakandisipo ndakaenda kwana baba wangu kwamajakwari right mai wachuziwa uchinditsanangurira because ndakandoita 2 weeks ndiriko ndichizodzoka ndichitsanangurirwa namai ndikati saka nyaya yacho yapapi zvanzi yakaiswa kumapurisa asi mapurisa haana kuuya kuzomutora asi wazofona wachiti takufonera mukamba police station saka wekumukamba isu hatina kuzonzwa result yacho kubva ipapo hapana chakazombobuda nesu wacho hatina kuzombobvunza takazombonzwa kuti mwana akatotiza pamusha hapasisini yechipiri ndo yabva nekuna headmaster ichifonerwa kuharare ndo yatazoti imi handetogadzisira nemuzukuru tinyatsonzwisisa kuti chii chiri kutora nzvimbo takaenda takatanga kufunga tamunzira inini mandi ndakatanga kufunga tikatanga taenda kumba kwake uyu tinenge tadii tagadza uyu muroora zukuru wedu dare hama dzake dzisingazvizivi ndini nyakufunga plani yekuenda kwana baba wake mumba kwemudzi wemuroora wangu tibva taenda takasvika ikoko tikawatsanangurira nyaya zikandi nyaya ndiri kumboinzwawo handichazivi paundi pakanga paita nhamo mazuva acho hazvangoitika mai wacho wake uyu muroora wedu wakaendawo kunhamo ikoko uyu achiendawo kunge kumatombo yandichazivi tsananguriro yawakaita wanzi ndakamubvunza akati ndiri kungonzwawo mai asi handina rizerebo ndotauro yakaita mai wacho right mai wacho ndikati saka toenda hedu here tinonotaura nemwana wenyu musipo here isi tonotaura nemuzukuru here tonotaura naye musipo here tikadai mune mandisunungura ndatova nenguva ndisingasviki kumba kwemwana wangu 7 months hanzvadzi yacho yaiwemo ikatoitisa kuti handigoni kuenda kunomirira nyaya iyi nyangwe zikabata mwana wangu mozonditaurirawo ndobondozotangirawo ipapo ndinotonyara kuti ndiende ikoko nenyaya iri kutaurika iyi
isusu kuti tizoenda ikoko kumba kwake uyu konyanga yatobva nekwahedhimasa kuzondisa warari kusvika isusu tizoendawo kumba uku marizauti hatina kuvaona. Asi mimi murimo mukuru mapurisa sematsvagire anoita nyaya idzodzi nazvino havasati vabata kuti ichokwadi here kana kuti pane zviri kutambika. Inini ndinoti kwamuri changamiro pamusoro nyaya iyi kuti inyatsoti itijekere ngapawe nemazauti ekuikwa dokta handifanisi pakanyorwa bepa nemaresults haasati apo mune simba here kumubvisa. Aiwa, simba kana pasina mazauti simba haripoba kana pasina mazauti simba haripo. Iye zvino tikati mbotimirira wadikana asi musabhororose swe vaenda kure obva azoshayikwa anonzi abviswa nayo. Aiwa, kana matipa mukana wakadaro zvakasununguka ende hapana munhu ari kumurwisa kuti ibvaba asi mashoko akazobuda nekushatirwa changamiri. Vana mbuya wakanga washatirwa kusvika izvozvi ndopa wazonyatsouzoshatirwa nekuti akatiza. Vari kushatirirwa zvemunda wababa wavo havari kushatirirwa zvekurepo. Handi murungu wabvunzira atiri kuita vari kushatirirwa nenzvimbo yababa vavo yakugarwa nemunhu wavasingadi. Imbomira yebikatinotaura navo isusu manje yamudare tobva tapinda mumasoko enyu tabatsirana kubvisa ise tifunga kuti zvamaunza nyaya yekudare yakudare taakuitariswa mapurisa achikutarisa nyaya asati aibata isusuwo tine vanhu vedu nasabhuku vedu taakumupawo matarisiro anofanirwa kuita kusvika tabata chokwadi because tikamubhururusa akaenda taruza zvese. Ndopfungwa yedu yatinoda kuti imimi sevanhu vakuru anytime munogona kunyeperwa imimi futi. Nyaya dziri kwedu dzidzi hadzizi kupomera munhu achidzoka. Iwe unoda kutaura mafoni yese aipinda zvinokwanirwa inaifonirwa pekutanga kune musikana mukuru ende musikana mukuru kugara naye chakaitika pekutanga ndakafonirwa achiti ndikuita sei mwana wacho ari kuramba kusvika mubaba wake pamasa pandifonera mai vacho vaindifonera kana pakawasikwa anditi mwana magariro ake nekumwana unokausha tsvakirei mwana zvekuti akwanise kuita ikoko mai ava nekuti magariro ake ndakaribatweriba manaura inoifonerawo futi achiti mwana ari pakechibhaana ababa vake akuwana ingauripotinga kana aribatana anozviona nekuti anotyisa ndinaurike mai anaura inokadzanavo zviziva saka mai vacho vakazonditi ngatitei zano imimi uchikumbira baba vacho kuti vakupei mwana vosinzi mwana achaenda chikoro auye mugogara ikoko amutsvagira kosi akutsvagira basa panoshanda ndakanda ndafunga baba ndakasangana mutauni marara ndakataura navo ndakavakumbira ndikasekunditi vachimbira maininimboiko kugarara ndakati amainimwakwe vari mhosva dzavo ndakambondisungisa saka ndikwanisa kuti wawegare naye pane zvakati wakaita saka vanofana kundiripa akati muda kuripwei zvikanzi iye handichaunganya vanatete vangu azotaura zvakauti andiripe ini ndozoona kuti ane unhu hwakanaka here kwezvevapauri kana aitsokei but azozokera makataurana futi ndavazobvumakazovakumba kwangu makataura ndinandiri kumusha andedzika kumusha ndikataura mamai yako taramai pafoni waudza kuti vazoita unhu hwakanaka anosvai vakadzika kuno kumusha ibva wafona wakuenda harare
hawana manyino wako manyino wasikuteerera ukamumainini kuenda uchichimuitika vakauya wasikubatika kuti wapinde muengerera kuwafundisa saka akatokasa vakunaka zvandikotizatiza saka daita vanaka zvada ndikutirafana ndokudzoka vakadzoka macho akazofonera kuti nemufona akanditi laki izvo zviri kuitika mwana magariro akaita kunyara sekuru wako anoenda nemwana anoenda vanotoenda chienda kuine nhama anotoenda nayo kwete urarinakita mukadzi akaenda rakaarinyama ari below 15 years vakataura zvakawanda abhuyise kuita mwana saka todini ndopo vakati atiri kutsvaga kuti tingamubatsira sei ndopo vakazomupa pane vanonzi vandombi akasaindisonotara mazita ndo vakazomupa fodo anokomundoita makafoni yawo kutaura nawo then shamwari yake emusikana yamaininaunga akazomutadzira basa kudhuze nekwandaigara saka apa vaifonerwa vakauya ndandaitara nawo kubhazi vakanavatamira vakasekuru wacho vakushanda padhuze saka ndakapedza kuvabvunzawo samainini chii chiri kuitika kuitwa here ukati aiwa baba vangu ndabhuza maitira vandiita vanditsoma vandiita sei but kundibata vanangibata akaitsokei zvakadaro saka bamukuru wacho vakazouya rumba nezvinenyika yavo vakazouya vaiziva nyaya nembudzi dzemwana vakati vatiudze chokwadi kuti tikwanise kukubatsira ukasatiudze chokwadi kwanisa kukubatsira mwana anoiwa bamukuru wacho akanzwa kuti mwana anditi baba indigara mufananidzo vakati simufeka naurinochiita dzauya naye mufoni wandipa wanditikuona umwe musi baba wakauya nebhodho raiti doro but vakatiti mushonga wechikosoro ndobva wanditi imwe mama wangu asipo saka ndakautesta vananzoti mushonga uyu aisi mushonga wechikosoro ndimadarinasi ndombwadzikambwanditi wamwa here andikatoendamwa wazoya nezvakaratoziva chinyavaira kusina yakoro akapfeka kashoti ndikati kochii zvikanzi anoda kuona pakafuga here mwana kwaari saka zvadaro saka pakutanga pando pandakafona nokambiriri papinda jamba ndakafonera polisi masapo ndavafonera nandonyaya iripo iri kwambiri kwakati kutazi inomutora vamutora polisi zvikazoita seko zvakona zvakadaro ndomanya pano wechituyu ndakafonerwa naibmasta pazambuko vakanditi ndiwe muzukuru wamasina kumunhu ndikati ndini kakuziva here kuti sekuru wako angubata mwana chibharo ndakati upi futi ndikutashi unorevei zvanzi pane munhu akauya kuna achindiudza zvinhu izvozvo ndati alright its okay ndiri kuya ndaudzana pamukuru wacho obva ndaenda ikoko kumusha kumubvunza unonzi kuti chii chiri kuitika obva ndaenda pachikoro masi ndakasvikasiwa ndaona umwe ticha ndavabvunza ticha vakati ndozvatakanzwa pane mukadzi akauya akati daidze ndimasakamuudza akambodi akataura seizvozvo kuti mai ava vakaona mwana achibatwa chibharo nababa mai vakatoda kubaya pamurume nebanga murume akabuda akatiza akaada kutobaya murume nebanga vakatiza bai vava vakaana kutozorara kumba vakazorara kumanzwa wachuresha after incident iyo mumanzwiri pane manzwiri andakaita nomukadzi wavo omumanzwiri andakaita ndiende kumba kwacho ndinobvunza vanga vakashinga here because murume wacho anotyiza ndakadadisekuru wangu mai wangu kana andiri wangu ndiri wanga ndiende saka ndakatireva naenda kumba kusvika kumba ndasvikasimba ndavanazokusvikirana vasvika matagara matamhoresana ndobva ndati saka pane munhu wanga andinaye shamwari yangu andinove naye ndobva nditi mandabvunza pane nyaya ndanzwa ndafonerwa iri kunzi mwe makaona murume wenyu achibata mwana chibharo ichokwadi here vakuda kutsanangura vangati mira iwe urikubvunza wakamira zano wasimuka pangaungasa waya pamberi pangu vakutotamura maoko mupurisa here nyaya itori mapurisa kudhara siya mapurisa eche basa ravo womupindira panyaya dzatori chini wewe ndashaine ndi muzukuru wepamba pano ende mwana vakunodza vabata nemainini wavo nemuzisikuru wavo saka ndine raiti yekubvunza ende ndauya kubvunza one family level vanobhutana napolisi vanonzwisisa nyaya ava atondijamukira ndabuda vanaenda ndakuenda kumazvira kupolisi akambafonera musekuru wachimombe ombafonera ndanzi like uri kupi
unaenda munyazora zvakazi usaende kupolisi usandifundise sekuru wako nyaya dziri kuitika ndechikuzidziva pane munhu ari kupulana pane munhu ari kuwafuremera are sekuru ini ndanda kutotsvaga munhu ari kuwafuremera ndosaka ndauya ndanda kuti ndizive gogo akandiudza kuti zviri kutaurwa bheri unoenda nagogo kwatiye kuna ticha nyaya toitresa tondosva kubata munhu ari kuwafuremera ndozvandaendera handina kuenda ida kuvasunga navakiusa ndanda kutsvaga nyaya because nyaya dziri kuramba ndichifunerwa mwana wechikufunerwa saka ndanda kutsvaga chokwadi saka mimi sekuru kana muri kuzvitsigira manje ina handisi kuenda kuti angada kundora nyaya yemadhokodheya tasvika kunyazura mwana waudza mapurisa akakuna nyaya yakambogara yakaripotwa ndinonga nditi nyaya yakaripotwa ani mapurisa nyaya yakadara kana nyaya yakadara yakamboripotwa yatosvika kusina mapurisa vanoita zvevictim friendly avapo vaonipa namba dzake andamufonera andamupangira nyaya pafoni ndamuudza nyaya iyoyo pafoni ndichisa madetails ako nemunhu akarepa neakarepwa nasaba andasiya zvese ndichazokufonera tokuza kuti apapa wangarizvapi munhu anise kuti angapandituwa nange risitadi sanga ndakafona mani mandafonera polisi nyaya yako iri kuti netsei because kana kuti mai wakazviona kuti mai hawana kuripota iwo azviona manje ane akaripota nezvaita make sense ndakanafa kuti mwana mudiki ininiyo chendoda kwamuri ndokuti munditendere mundipe authority ndoenda neni ndotora mwana ndoenda naye kwadokta nemupurisa mwana unovhenekwa nindiripo kuza ndicomplained ndingaripota nyaya kana aonekwa asina chifai tochitresa kuti ari kumboenga sekuru wangu ndiani ndozvandoda kutsvaga izvozvo saka mupurisa akara achifai ndozvokufonera iko zvinhu pane zvindiri kumboita mupurisa anondifonera up to now ana December saka sinondifonera ndasangana nasekuru ava rapa nebhulu ava ndova machindura vacho baba wepatigere ndandowapira ndosekuru ngenyaya iripi iripo handisi kuita sendo patakandotora ava naumwe sekuru pataitaura nyaya iyoyo saka nyaya ikamboiswa mugrupu kune dzimwe hama dzese ukati munhu atakwenda unobvunzwa because zita riri kusvibiswa redu munhu achikuita zvino yakarike chitu dakarike chiwani dakarike kutanga vaiwa nani waiye ega rungoramba achiakiuzwa saka ngatiende tinobvunza tinomubvunza tiri kuti zvakamira sei saka ndopatakasvika semadzipanguriro aita vamwe kusvika panaya pazviri basi nekwane nguva yakadini zvichiitika zvamunozvitaura ini pandakatanga kufonerwa musi wa20 December pane mwana wekubhasira then pane mwana wekutanga vari 16 years zvichatonange 20 years vane 15 16 somewhere there so pandakatanga kufonerwa ndichiudziwa nyaya idzodzo even pandaiuya kumusha kana ndaingosangana ndozvitangondiudzawo ndozvikuita akadaro saka ndaingoti kumeno because sekuru wangu munhu wekuti hataurike naye zvekuti unokwanisa kutaurawo ndichinjana zvakadaro munhu anohasha munhu anoziva zvese saka akandikuziva zvese ndikureva kuti haakwanisi kuzoadvise nhasi mambo wakabatika mwana kachi madzimwe mupunguya wanga wamwatsidzirwa wari kuti mwana wangu mupenyu tunaupi nyaya yekuti ngatimuchekera nenyaya kuchikuzakotikisi ndizvo ndozvada kuti kuchekerana pane nyaya mbiri pane nyaya yegomerwa yerepo ndaifunga kuti ndeyekumapurisa then nenyaya yestendi zvekustendi handinazvo saka ndinokuudza zvokuti wakabata kacheche kuna wawiri ava wanguya watsimbirwa mwatsimbirwa mwamakakuzvara akafa mupenyu kunyaya kuti ngatichekerane imamo what we can do kabisa ndozvada kuti mambo waita uyu aiyamwise kabisa uyu aiyamwise kabisa maybe mambo unogona kunditengesera shona ndichienda nyaya iripo manje nyaya iripo nyaya yakaenda kumapurisa mapurisa ari kuona haasi kuona sezviri kuita vari kuripota nhasi tobvunzisa ifi taona zvinhu zviri zvawataura kuti pane nyaya mbiri you are correct pane nyaya yestand
isiri kudiwa nana mbuya ava kuti uyagare. Vari kutsvaga minzi yekutomubvisa sei nekuti anoziva zvese zvavari kuita. Vari kushaya. Saka vaenda kwekuti tikamuperemera nyaya yekuti ari kubata mwana repa anosungwa anenge atobvapo. Kutaura nawe. Saka nisu tiri kuzeza kungorova ng'ombe dzichipinda mudhibhi, kungorova musana inosvuka. Ng'ombe inenge iri kutoona kuti mukati umu handi dhibhi, igarwe riri mukati. Saka ni mese sekuonawo kwedu tichifunga kuti right yaripotwa yamudare, kumapurisa yakaripotwa iri mudare, hapana munhu ane decision yekuti tobata sei, tosunga sei, tomubvisa here. Hatisati taane exhibit. Isusu dare redu harina exhibit yekuti ari kubata mwana, because pari kuzosangana kuti takataridza kuseri kwacho kunosanganiswa nyaya yekuti ndabve pastand, asi hazvitadzisi kuzobata mwana wake akabva pastand atoenda nevana vake vakadzi vake vavake isu tatomurelisa. Saka nisi tiri kuti ndaarambe aripo nyaya yake ichiona tese taisa madziso pamushoko. Imi muri kudzoka moti ndabva atobva kuti cheka imambo uyo atiri ayamise chipiso yamise chipiso. Komana right ndero batsira ngukumana yasuti iye ka chitobata kumapurisa akasike kubata murume mwake tsoda kuti pabana mapurisa batsira nemapurisa kuti ikazikiri nyaya murume godzi kana vakangofona nokachazitaura kidhiga vakubvunza kuti maapa tinenyaya siku vangu uraba chirinetsa kuti sinoro mapurisa akasike kuona mapurisa akuse anzi ndaitimbomuchaurira futi unoku kune imwe nyaya yakamboitika kuri ukaribha umwe mwana akadaro saizvo achibva arohwa nababa kuti warara kupi, wamboita sei warara kupi. Mwana uyo akatoenda kumapurisa akati ndabatwa nerepu nababa. Baba uyo akatosungwa, basa rikatombomira, wakatongovharirwa kanguva. Asi wakazoti mumasure mwana uyo otorwa oendwa pake private iyo baba kwawo achimuzaro. Mwana uyo akazoti aiwa ndaandatotumwa namai misikanzo yandaita mai wawasi kuwirirana nababa. Baba wayo wakatozobudiswa paya asi watombovharirwa. Nyaya yaonekwa kuti hapana bedzi kuti uri kunonoka uri kupi, vasikana vanenge vaita zvezera. Ngatirondei munhu kani tingomuteedza. Vana mondizo kwedu handi yakamboitika here kuna wamucheto, takambova nyaya kwamucheto, kamuzuro kamucheto kamitiswa, iyo pamunogona kuziva kabvunza nyaya umara inogona kuinzwa. Saka pakaita makakatana zvinhu izvozvo ndiani arepa mukati sekuru wacho wamucheto zvikasvike kuno matani. Kasi mapurisa akateedza nyaya iyi akatora munhu ikazopedzera kutobata kamanake panext door, handizve nyaya yabuda zvakaita sei. Saka ndaifunga kuti nyaya kana iri kumapurisa makatora cheno yakanaka imira nyaya ikasangana maya mapurisa kuti arunzi ngatobva pasendo ratora namambo takutodestroya evidence kuti mapurisa achakutsvaga munya pasend munya scot free because haazosii vana vake achatowamitiswa namai wako iwona nokuti itesa tichamuoni kunzvimbo yaanenge aritsva hapana unomuzatsika yake semazina tikuita isotosika yake mambo wachatozonzi ndima kazitanzwa unzi nyaya yakapedzera tongwa nemi muchobva mudzinga ndizvo mambo saka natiri kuprotekta vana mai vako iweyo ngatiprotekta vana mai tisingati uyu munhu ngaabve ndozata vana mambo kuti hapana evidence paichekubvisa munhu panzvimbo kwamuri kana kwatisa muri wemapurisa ari kumudzenga panyaya iyi pamwe tauda kubatsira ukana mapurisa achiti kwamba nyaya yerepu isakambodziita ukana achinyarara ari kushaya chikodzero nokuti muri kupinza amai vacho kumapurisa kana padharobha varamba kuti handina pandakawana mwana wangu akarara nemuendo hataura yaamai wako yekutanga kuti yatone 4 years yaritwa kesi iwo akatambobvunza amai wako akati aiwa baba waindi abhiusa kasina vanomborana nani ukati henry auya ari kukudza kuti aiwa mwana airazwa mapono zvakuti pese hapana mwana pari kuda kuti ndakarara nababa ari kuti ndiri kushungurudzwa nababa. Saka nyaya yekushungurudzwa nababa yafanira kuti igadziriswe vanhu vasingamanikidze kuti mwana ngaabvume kuti akarepwa. Panoita nyaya saka madzana sabhuku wangu ari kuti nyaya iri kuizwa neshiri watorambira mambo kuti ndipinde mambo inini handizivi makuhwa nyaya chaisi kubuda kuti ndakabata sasabhuku kuti mbavha imbatika tozotaurawo. Saka ipamowi kana muri tomuchenjedza pamwe zvamuri toita zvinhu kana achirepa ari torepa akatochenjera eko ndiranda akubvunza iri kupedzisira
mbunzo unobatsirana unoda kupindirana nawo kana ndikuona mese maupinda nyaya taiona isusu takumubvisa nhasi pamba ipapo nemhuri yake obva aenda munonzwa sei? ane 22 years nguva yese mainyararire makabviswa nhasi mazoonepi nyaya yekuda kumubvisa no iyo ndaichimbombira ipapo iyo iyi taishaya akana tikubvunza tikushaya tukaona mbuya uya ine nyaya ambomerani isusu mambo awanza kana zvizo zvamunoita kwambiriri uko kwanhingi uko kwako munoitira ikoko kwete kuno kwachiduku munomboziva kuti mambo ane dambudziko vanhu munopararirana nyaya uku umwe rekunyepera imwe chokwadi ouya kuti mambo ndiri kunzi zvakanzi nekuyu isi pakutonga kwatinoita tobva tanzwa rurimi rwako runogona kutetsa nyaya uyawo muri kuti timupe mhosva tikamupa mhosva munofunga achibva pano padare achienda achifamba murodso anoti mambo wandifungirei haazorori pamunoya padare munebida kuzorodzwa mese isu hatitongi nyaya inenge ine mafi ekumusha kana muda kuti nyaya dzenyu dzifambe zvakanaka tipei zviri clear because inini mazira anoita mapurisa emuno muzimbabwe nyaya idzodzidzi haubudi nhando vanodzitiresa kutoroora chete under age haubudi wati mo kurepa mwana wako ini handiri kugutsikana pari zvino tomboiongorora uyu makamuchengeta pane nyaya dzandabata dzekuti mese hapana achamuda nekuti mairohwa muchibviswapo uyu kubva ati ndaakugara pano aidha neginya maakushaya kuti momudini maakuda kumubvisawo ipapo neginya saka ani kana muda kumubvisa ndai munomubvisa zvamunoda noti kuti azoenda achiti mambo ndovandibvisa muri kundinzwa isu hatisati taona nyaya yacho tamboiongorora as we go by kana munhu ari gororo uko achiita zvake kana isati tamubata ugororo hwake hatitongi zvaakaba uko hatina exhibit nawo ndinofunga ndopatakukanti tatadza kutonga endayo parimwe dare tozomubvunza kuti wairamba wani